Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takigirai, nyaya, ya buritswa, nyaya, ya Gata, Sydney Gata, the Zimbabwe Electricity Supply Authority Executive Chairman, avo, vakashaika, muswa 4 July, vakafa. Mafiro anorwadza muri Zimbabwe varikunzi musi wa3 July vakaadmitwa at a private hospital muHarare and varikunzi ndo vakawanikwa vachishaika muri Zimbabwe hazvinaombera mushe varikunzi vakawanikwa vachicomplaina about my chest pains then vakawanikwa vachishaika the following day racho yakaburitswa neIHarare on their website vachitaurayo vachiti Zimbabwe Electricity Supply Authority Executive Chairman Sydney Gata has died. His death was confirmed on Friday 4 July 2025 by local news outlet ZimLive. According to the publication, Gata passed away on the evening of Thursday 3 July at a private hospital in Harare. He had reportedly been admitted earlier in the week on Monday 30 June after complaining of chest pains. ZimLive broke the news on X, writing, "Breaking. ZESA's executive chairman, Sydney Gata, has died. Gata was admitted to a private hospital in Harare on Monday, complaining of chest pains, but died last night." ZimLive was informed. Maburitsiro akaitwa nyaya iyi neIHarare muri Zimbabwe. Zvakare Newsbox yakabuda ichitaura iyo ichiti vaGata died a bitter man muri Zimbabwe. Nyaya vakaburitsa vachitaura ivo vachiti Gata died a bitter, angry, broken man. And the ZESA executive chairman, Sydney Gata, a highly rated engineer who passed away yesterday aged 79, had been removed from his position by Energy Minister July Moyo with effect from June 30 after the expiry of his tenure, despite his spirited efforts to hang on to his post, citing his close relationship with President Emmerson Mnangagwa. Gata's controversial personal life had attracted a lot of public attention due to his patronage, relationships, and family connections. He was married to Ntombana Regina Gata, the late former President Robert Mugabe's sister. The marriage ended in divorce in January 2022. Additionally, his current partner, Angeline Mayahle, is a sister of Moline Mayahle, who reportedly has children with Mnangagwa. The story was reported many times and was never publicly denied. Mnangagwa brought Gata back to ZESA, having served from 2001 to 2006 and then from 2019 until June 30, 2025. Minister of Energy and Power Development sources told Newsbox Gata had been removed by Moyo amid an acrimonious relationship between them. Gata reportedly tried to invoke Mnangagwa's name to extend his term, but Moyo refused, saying he must go, which he did. The media has missed the story. Moyo had removed Gata, who was trying to hang on to his position, with effect from June 30. Gata wanted to extend his term, saying he was put in there by Mnangagwa, but Moyo said he would not listen to such stories. So Gata left ZESA an angry, bitter, and broken man, and died as such. His removal is said to have worsened his health problems. Gata reportedly had low blood pressure, which can cause fainting or dizziness because the brain does not receive enough blood. With vast knowledge in the energy sector, Gata left a lasting legacy in Zimbabwe's energy sector, running ZESA during challenging times and introducing strategic reforms to save it from becoming a failed state enterprise. He had a distinguished career spanning decades, with roles in academia, government, and international organizations like the World Energy Council. However, his tenure at ZESA was not rosy. He was associated with electricity shortages, debt, nepotism, corruption, and mismanagement, although he always denied that to media. Ndo maburitsiro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Kutenda Mwari nechipo cheupenyu chatipa. Tinotenda Mwari nenyasha dzake. Mweya Mutsvene ngave pakati pedu. Tinoda kusangana uri musi wemugovera Saturday 5 July 2025.
Mangwanani anhasi tichaverenga shoko redu richibva kubhuku yaLuke chapter 14 verse 25 kusvika pavhesi 33. Musoro weshoko uripo unoti mutengo wokuva mudzidzi, mutengo wokuva mudzidzi. Kana uchida unogona kungopa hako musoro wenyaya wakanzi mutengo kana kuti mubayiro wokuva murwi, mubayiro wokuva murwi worusununguko, handiti? Asi apa tatora zvedu zviri mushoko raMwari zvakanzi mutengo wokuva mudzidzi. Verse 26 inoti kana munhu upi zvake achiuya kwandiri uye asingavengi baba vake, amai vake, mukadzi wake, vana vake, munun'una wake nehanzvadzi dzake, hongu kunyange noupenyu hwake, haangavi mudzidzi wangu. Uye ani nani asingatakuri muchinjikwa wake achinditevera haangavi mudzidzi wangu. Tomboti mumwe wenyu anoda kuvaka shongwe, haatangi agara pasi agoongorora mutengo kuti aone kana ane mari inokwana kupedza here? Nokuti kana akavaka hwaro akasagona kuipedza, munhu wose anomuona achaseka, achiti munhu uyu akatanga kuvaka asi akasagona kupedza. Saizvozvo ani nani wenyu asingasiyi zvose zvaanazvo haangavi mudzidzi wangu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanani anhasi. Mangwanani anhasi tatora shoko redu kubva kubhuku yaLuke chapter 14 verse 25 kusvika 33. Nyaya iri pano inyaya Jesu yaaidzidzisa vadzidzi vake nevanhu vakanga vakateerera paakanga achifamba rwendo rwake. Nyaya yaaiudza vanhu pano yakanga iri yekuti kana munhu uchida kuti uve mudzidzi waJesu, ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvinotarisirwa kunge uinazvo? Nokuti kuva mudzidzi waJesu kana kuva munhu anoparidza shoko hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo. Nyaya iri pano, Jesu anoita kunge seanoti munhu venga asi haasi kutaura izvozvo. Asi ari kuti kana munhu upi zvake achiuya kwandiri, kureva kuti kana munhu wada kuita basa raMwari, kana kuti munhu wada kuita basa rine chokuita neumwari, unofanirwa kutombobva mukati memaoko evabereki vako, ababa vako, amai vako, evanin'ina vako, ehanzvadzi dzako, ende unofanira kutombosiya zvinhu zvine chokuita neupenyu hwako iwewe. Ndo nyaya tiri kuudzwa naJesu panapa. Jesu ari kutaura nyaya yekuti kana munhu uchinge wada kuita basa raMwari, unofanirwa kugadzirira kuti utakure muchinjikwa wako. Ende Jesu ari kutaura nyaya yekuti kana munhu wada kuita basa raMwari, kana kuti basa rine chokuita neumwari, unofanira kutanga wagara pasi wokalkuleta kuti zvinhu izvi zvinodhura zvakaita sei. Kana tichiti zvinodhura zvakaita sei, kudhura haisi mari chete. Kudhura unofanira kutarisa nguva yauchaita uriko, unofanira kutarisa nguva yauchange usina mhuri yako, yauchange usina mudzimai wako, ende unofanira kukalkuleta kuti ndichabuda mucomfort zone, ndichambobuda murugare kwenguva ndomboenda mukutambudzika, ndichambobuda murugare ndomboenda mukushupika. So Jesu anoti chimwe chaari kukuudza ipano inyaya yekuti shoko riri kutiudza kuti kana munhu watanga chinhu haufaniri kusiyira panzira, nekuti unozova chiseko chenyika. So mangwanani ano mhuri yeZimbabwe, mashoko aya ari kuuya akanangana nemi
vana veZimbabwe. Mashoko aya ari kuuya akanangana nevanhu leadership dzese, marevolutionalist vese vari kurwa chimurenga ichi chirevolution yemuno muZimbabwe. Kana munhu watanga rwendo sematangira atakaita rwendo, unofana kuziva kuti ndichabuda comfort zone. Zvekunzi uchagara kumba kwako, uchadya zvakanaka, ucharara pakanaka, uchangoone mukadzi wako, uchangoone murume wako, uchangoone vana vako, uchangoone hanzvadzi dzako, izvozvo kwekanguva katakatarisana nazvo, imbozviziva kuti tinofana kuti timbobuda mucomfort zone. Nokuti nguva yecomfort zone izvozvi haisiriyo nguva yatinofana kunge tiri pari zvino. Inguva yokuti vanhu timire tiri pachokwadi tichigaidwa neshoko raMwari. Inguva yokuti vanhu timire sevarume vakasimba, sevakadzi vakasimba, tichiziva kuti rusununguko harungouyi ine silver plate. Mutengo uri kutaurwa unofanira kuziva kuti kana mana kuti munoda kusunungura nyika yeZimbabwe, haisunungurwi nevanhu vanotaura vasingatauri chokwadi. Inosunungurwa nevanhu vanotaura chokwadi. Inosunungurwa nevanhu vakashinga. Inosunungurwa nevanhu vari redi kumbosiya dzimhuri dzavo. Inosunungurwa nevanhu vari redi kumbobuda mukati medzimba dzavo, kumbosiya zvokudya zvakanaka zvese. Ende mashoko atiri kuudzwa neshoko raMwari pano anotiwo, kana mhuri yeZimbabwe muchinge matanga chino, muchasisira panzira. Tapiwa muenzaniso wemunhu ari kuda kuvaka zvanzi tomboti mumwe wenyu anoda kuvaka shongwe, etawa. Unoda kuvaka chinhu chinoonekwa nemaziso emunhu ese. Unofanira kuziva kuti chinhu ichocho chinodhura kuchivaka. Ende unofanira kuziva kuti chinhu ichocho chino experience ma-attacks spiritually, physically, zvinenge zvisiri nyore. So mhuri yeZimbabwe mangwananano, nyika yeZimbabwe iri kufananidzwa sechivakwa. Nyika yeZimbabwe iri kufananidza setawa. Nyika yeZimbabwe iri kufananidza seshongwe iri kuda kuvakwa. Mubvunzo wandinawo kwamuri ndewokuti magadzirira here hamufani kuzoita chivakwa chinoperera panzira. Vana veZimbabwe maita chiseko chenyika kwemakore, maita chiseko chenyika. Zvino muri bhizi kuenda kunovaka nyika dzevamwe vanhu. Mukaenda kuMozambique, vana vese vakazara ikoko, ndo vanoshanda mabasa ese ezvinononzwa zibuildings tiri takarivaka, mugwagwa tisi takaugadzira, dhamu iri tisi takaridai, malaini emagetsi atisi takamadai. Mukaenda kuSouth Africa zvimwe chete, mukaenda kuUkraine, mukaenda kuAmerica, mukaenda kuUK, mukaenda chero kupi. Hapana paunoshaya vana veZimbabwe. Ende vaine madifferent